The first lady wenyika yezimbabwe aiwakaonekwa nenyika yose achiblokiwa yevisit nekunoatenda the Flare Summit panguva inoi. Waonekwa chinoatenda another summit kuDubai. Zvinatso kubuda pachena kuti aiwa UK yakaramba yakajamuka ikati aiwa we cannot be murdered and led by someone anoviolate human rights. Sanapenda mashoko ari kubuda panguva inoi pamusoro pevisit to Dubai. Don't subscribe or like out on the bell. Like my pictures atotanga kutotendera sezvamuri kuona izvi. Vana vatopindawo muchenji radio vanokumikawo another post vachiti ZimLive reports that Auxilia Mnangagwa skipped the London summit. Heads off to the Zimbabweans in London who said she was not welcome. ZimLive headline below. Protesters say mission accomplished after Auxilia Mnangagwa skips London summit. She travels to another summit in Dubai instead. Ndomashoko ari kuda panguva inoi patiri kuona aiwa vakomana vari kuUK maZimbabweans adiko ari kusalatiwa vachinzi aiwa maefforts avo aiwa abhadhara. Panguva ino zvinozivikanwa munyika yeZimbabwe kuti aiwa vanhu vanozoti maprotest haashandi. Kunyange vanhu vakaprotesta they can be intimidated, they can be arrested, but kuno kunzi kune dzimwe nyika kuno obewa human rights panguva inoi. Kuri kuno kunzi maprotesters zvinenge vanga vari vashoma. They were not huge zvekudaro in numbers kuti vangasvika maybe kuma100. Vaitongova just a group of people vainyatsa kuprotesta nekupetitiona vachiti aiwa Auxilia must not enter UK, and zvikanyatsa kuva successful tikaona invitation ichitokanzurwa. Imbotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. But now people they are surprised. Noda kwekuti aiwa they've managed aiwa kuti vanokwanisa kunoatenda another summit kuDubai kuti zvazonyatsa kuzosvoreredza kana kuzonyadzisa. Imbotidze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Zvinatso kunokwa kunzi aiwa Zimbabwe aiwa ine bad luck. Mina comment section medu mafungiro enyu. Musaona subscribe or like pauchiri on the bell icon.